mwana wenyu ari kuda kukurova inomusoro nechikonzero chemhuru idzi. Mhuru idzi handina kudzinyora mubhuku. Mutemo wedu iyo zvino tinonyora mhuru dzatisama, hatinyori nenjani. Ng'ombe dzenyu imwe dziri mubhuku menyu Ndakachengeta mombe idzi ndakavati inini sevabereki vangu hamungandibhadhari mari, vakati asi munhu ane mhuri ndokupawo yesipo. Saka vaigurisa $30 ichitotorwa nemwana wangu ndiaichengeta ng'ombe ndiri kuno. Pandakazoenda uko vakazondideedza vakati ona wakuenda uka ng'ombe dzangu dzodii, handina, haisati yauya ng'ombe. Makamuporomesa mwana wenu makamupa here? Ndipo patatanga kukonana Changamire. Nyaya pakati pamai nemwana mukuchengetesana mombe dzichifudzwa yakasiyiwa yakarembera sebhera. Asi nhasi tadzoka zvakare mudare, mambo achipa mutongo pamusoro penyaya iyi yakanga ichinzi zvichida mwana akatora mombe akashandisa oro mwana akanga aba mombe dzamai. Ngatizvinzwirei zvizere kuti yazopera sei nyaya iyi pakati pamai nemwana vanga vachengetesana mombe mudare ramambo. Pamusoro iChangamire. Pasi munodona. Ng'ombe dzichibva padanga huru dzaiva 10, poita tuhuru twanga tuno 2 weeks twaberekwa. Saka kudhibha kwaishaikwa mvura yekudzidzisa ng'ombe, tukangoenda tusina kunyogwa pakati, tukanokurira ukoko. Asi dziya huru dzaenda dziri 10 nechikara. Saka dzonodzoka kuya uko huru dzacho hadzi dzaiva 7, ngavi dziri 3. Zvino pakauya hadzi 5 nengavi 3 pasina dzimwe ng'ombe ngani huru 2. Ipapo ndo patakapokana nomwana. Dzakauya ngani? Dzakazouya iye waedhera mhuru dziya dzaenda dziri nenjani woti i10 makandipa ng'ombe 10 achirava mhuru dzaenda dziri nenjani. Asi dzaifanira kuti dziite 12 notumhuru tuya twakanokura uko. Okay, tazvinzwa gogo. Vasakara ndizvo here zvinotaura mai Sakara? Pamombe 10 nemhuru 2 ndizvozvo. Ndizvi zvanga dzisiri pakati. Adi mazvino yataura mabata. Yezuva shamwari. Alright, nyaya iripo yakaita kutaura ndeyekuti mombe ndipiwa ndakapiwa nababa. Ndo vakandipa mombe. Baba vanogwa kuti vataure, ndo vanoziva ndo vaifudza mombe ndisati ndadzitora all along. Vanofanga kuti vatsanangure mombe dzavo mamiriro adzakaita, and then kana tabva ipapo tozoenda ndokuna kutanga ndikutendera pandoroita zvinhu zvoita zvichitibetsere tese. Tobva ipapo tobva taenda pakadhirawo toona kuti kadhirawo rakamira sei. Ng'ombe dzavari kutsanangura ndo makolabo eng'ombe. Kozoita nyaya yavamadziva yavaitaura. Vamadziva ndakazotaura navo ini pafoni ndikavarekodha tichitaura. Mukomana akauya kuzotina mombe dzavo akatoenda nekavamadziva achinotora pemiti achitoti ng'ombe dzakakwana, vana baba kuda kwavo, vana mai kuda kwavo kukura. Dzakakwana ngani? 10 idzodzo. Ende mukomana iye akatombouya tikagara pasi sezvatakaita tiri semhuri. Tikabuda kuti ng'ombe dzakakwana, mukomana akakiliya ng'ombe akaenda nadzo. Vamadziva vakatoti sidei ng'ombe dzakashota, havaitina ng'ombe idzi kudzibvisa munhu, idzo ng'ombe dzakadii dzakashota. Vari kuti zvimhuru zvanga pazvakauya kwauriwe zvanga zvisiri mukati. Vamadziva zvese zvari kutoziramba because ndo vamadziva ndo vanotonyora makati. Vamadziva ndati ndeaudio yatakataura. Plus wife mamiriro dzakaita kababa. Atitaura inzwa chama muri adzire kodi mukati. Yatinoziva. Tinadzo mombe. Muri ine nguva. Ukataura kuna measure tere zvataura nefoni here. Ndiri measure tere. Iwo dauti itizere bani. Ayi ndikutaura tere yakatitaura. Bo mirai vidari. Shamarika. Magamba pakufudza gogo vanga vati vachakupa chii? Mai vakanga vati ndiri kuzopa toka dziri mombe. Wakapiwa? Havana kundipa. Mazvaona mai. Shamari iyi ngozi. Simba hariperi. Pesa ng'ombe dzavo yopa chi ufudzi wako. Ingozi. Neni ndimbuya wako apa? Ndimbuya wangu. Ndimbuya wako apa?
please vape ng'ombe dzavo mbiri. Pambiri ipapo unovapa iri imwe chete. Iwo tora yako iwo iye please ingozi chama nduto kutaura fanga ndiri kutamba ini totaura chokwadi mambo but chiri kundirwadza ndekuti mombe unozviparira moto muziso ndazvita nekudzidzora iminyarara ndakangodzora mombe dzakangodaro plus mombe dzinini imombe dzababa vangu namai vangu mombe dzaive nemastray mukati menhamba yavari kutaura kuti iwe pane mastray aripo aiwa shamwari wakuda kutichinjira nyaya ndiri kutaura zviripo handi kusai nyaya yakakurumidza kukati ore ndisandataura nyaya yakakurumidza kuti dzitozozviona ava ndibaba kaisungisa inosungisahandina kuba ng'ombe amai vake uyu nava mukomani mningira shamwari pane ngozi hombe ipapapo ngozi iri chiringavaka huku chiringavaka mbudzi usadhere nhasi ukazondoona panze apo ka undibvunze kune mungozi ikuchiriridza muno akuno nditaurei uzondibvunza ndokuudza inyaya idzimombe idzodzidzi ikuchiriridza yapedza muri muno musanyati muno niye dzimombe idzodzi chaunisi papa chikuti uwapa 1 waite ufudzi ndizvataura mambo iwe madziva edu acho vangari munhu adoda kuti akukutindisa vanenge vauya pano kune zveaudio iye mwana wavo kane vanenge auya pano wauti makambogara dai azodai marasika hapana chikanzi kukura sereka zokuita se kuti makakura zvokusaza mombe dzake vape 1 mombe iyoyo zina mambo tivapa 1 yaiye ufudzi wako dzakata makuri manganowinazo vane unopiwa inzwai gogo dare ratizvo muchipiwa 1 kufudza vanga mamupromisa uyo wochitora yake yacho ufudzi iripo izvozvi iri kumbao aiwa gogo tati patudza mataura yeufudzi imwe iyo imopiwa 1 yeufudzi yake uyo wototora ipatu ipapo vasakala pakadi mambo ina ndiona kuti pane chakaipa asi kuti achiti mombe ndakamupa ndini apo ndoda kutaura chokwadi mombe dzomai ava akataura nemwana wavo vari vaviri kuti zvauri kuenda kuplazi saka unitakurirewo mombe idzi wonofudza ikoko zvakanaka iyaya munonzwa kuti stray ichokwadi yanga iripo iye adzine muru yekazhiwa nechine makava iyo ikafira pamunda pangwenyapo ndikaenda kwamadziva kunoripota kuti mombe iye yafa zvino iye kana achiti ndakamupa mombe ndini ava ndimai vake kuda kurasa nyaya atiditsika yakadaro mafungiro nemaonero anosiyana asi mombe idzi ndodziziva aiwa iwe bhadhara zvatataura kana muchiti kundibhadhara asina ndina chandakatora ndoapa kana zvizvi zvamataura tari yakuno kwandiri iwo hauna mhosva unonzwisa asi wangopomerwa mhosva yausina bhadhara wakazvinona kana vari vachata ngozi kubhadhara zvemombe uri kutorwa kwavarika usati takumanikidza tikuda kukuburisa munyaya yausina kuita uzazvoti dare rakandizvinyirira rakaita se samai hangu hapana zvandendikuita kana kuri kuti varamba kana uneka mombe shamwari vape aiwa mombe ndozvandikutaura kuti mombe kana mazivoti ini ndive ndivatsvagire mombe ndivape simba hariperi zvamataura simba hariperi zvamunozvitaurirei iri padare nyaya iyi zvinzwai gogo mukomana uyu tataura naye achakupai imomupa ng'ombe yake yeufudzi musana negumi neimwe chete
asi ndinoda ng'ombe yangu huru yakaenda ine zamu isati waniseka kana mauda kusema mauda kuomesa kana abvuma kuripa kungo tinokupai mombe iri kuripwa oya kana ono ng'ombe oenda zopano tozowapira pano padari chero mombe wawana mombe waziwa ya ndikuzvinzi but zvandienda kutoita ndienda kutongoirika kapa ne1 yagara iriko kundoisa 1 izvatetaura kutaura kwao oya naipanapo vakurukota ngototi gogo uyai panapa asakara uyai panapa ng'ombe ini tonzautowanikwa taura kuti kudii yapera simukai zveni saka vanoyarini musi wa21 September ya 21 September utinaka ng'ombe uya naipana ng'ombe ka uya naipanapa tozodi